2 Kings chapter 4 verse 38. Elisha returned to Gilgal, and there was famine in that region. While the company of the prophets was meeting with him, and he said to his servant, "Put on a large pot and cook some stew for these men." One of them went into the fields to gather herbs and found a wild vine. He gathered some of its gods and filled the fold of his cloak. When he returned, he cut them into the pot of stew. Though no one knew what they were, the stew was poured out for the men. As they began to eat, they cried out, "Oh men of God, there is death in the pot," and they could not eat it. Elisha said, "Get me some flour." And he put it into the pot and said, "Serve it to people to eat." And there was nothing harmful in the pot. Elisha wakawa ne meeting panzvimbo inonzi Gilgal nevamwe vaprofita ndokubva ada kuvahosta pashopo nezvekudya zvese ndokubva atuma mumwe munhu kuti ndinomutsvakira zvekubika tigadze poto pamoto apa. So one of the prophets ndokubva amhanya kunotanya muriwo waitsvakwa mazuva iwayo. Zvanzi ndokubva abatanidzira wakasanganisa a wild vine. It is so poisonous. Saka iye haana kuzviziva, he knew not of it. Ndokuuya nazvo zvikaiswa mupoto zvikabikwa. Zvapakurirwa vanhu vaakudya, ndopavakadiscover kuti mupoto mune rufu. Vakachema kuna Elisha the prophet, "There is death in the pot." Elisha ndomubva ati, "Ndipeiwo flour." Ndomunga flour chinhu chatoziva vazhinji tese, iwiti yakagaiwa. Elisha ndobva ati, "Ndipeiwo flour." Ndokubva asvitswa flour akaisa mupoto iwe, akapa instruction yekuti chipakurirai vanhu vadye. Vanhu ndokubva vatanga kudya. There was no harm. Papasisina dambudziko mupoto iyoyi. That's the story. Verse 38 ilikuti, there was famine in that region while the company of prophets was having a meeting. There was famine in that region and they were having a meeting. Gonga situation hiyo ingangudaro ili personal kana national yekuti unezva uri kuda kuronga, but you are under a heavy famine, maybe financially mari hapana, but une umembo wakanaka kuda kuita zvinhu zvako. So my prophets vaiva nemeeting during the time of famine. Ndinofara kuti meeting yavo yakava fruitful uye havana kushaya chekudya, although it was during the famine. Ndozvandira kuti utange waona kuti pese pane urongwa nekuda kwezvinhu zvaMwari, kana pakava neattack from outside, even from inside, God can make a way. Paiva nefamine, paiva nenzara kunyika munzvimbo yeGilgal. Vanhu vachichema nenzara, nzara inouraya, ndofunga munozwisisa. Saka akatumwa kunotsvaka muriwo, ndokubva atora a poisonous plant. Haana kuzviita nekuziva, akangosanganisawo pane muriwo yaaitsvaka. Atora a poisonous plant, zvichibva zvangosanganiswa pakubikwa. Pazvakachekwa zvichibikwa zvichiiswa mupoto, hapana akazviziva kuti this is a poisonous plant.
vanhu vakatozozviziva vamuprocess yekudya. Maybe pakava nedifference yetest yakakonzera kuti vanhu vagone kuziva kuti hausi muriwo wemazuva ese watinodya. There is something wrong nemuriwo. Vanhu ndokubva vachema kuna Elisha kuti mupoto maita rufu. Famine iriko inongokonzera kuti ufe even mupoto musina chinhu. But chaita kuti vanhu vatsvake chinhu chekuisa mupoto vari kutiza nzara iri kunze. There was a famine outside. There was a famine in Gilgal. Saka vanhu havasi kuda kufa nenzara ndokubva vati regai titsvage zvekubika. Vati zviri kubikwa zvacho zvinouraya futi. Matambudziko anogona kukuataka from outside, even from inside. There was famine in Gilgal. Mulendi yese ava vane meeting yavo ndokubva vati taakuda kugobika zvishoma zvatinazvo. Enda unotitsvakira muriwo. Akanotsvaka muriwo ndokuuya nepoisonous plant ndokubika rumwe rufu rwuri kunze uku runoti nonokei, but rwabikwa mupoto kana iri poison. Muchingopedza kudya munobva mafa ipapo. So muupenyu hwevanhu kune a famine iri so common, iri so general, yekuti kukasanaya mvura munhu ese anochema kuti kune nzara. But kune imwe a famine yekushaya shoko raMwari inoita kuti nevamwe varegere kuchema ivo vachirishaya. Mvura ikashayika neasingagone kubata-bata anoita worried kuti gore rino tinokuwara. But shoko raMwari rikashayika ari kunyanyorishaya hacheme kazhinji nekuda kwekuti haana ruzivo kuti ari kushayei. So murume akatumwa unotsvaka muriwo ndokubva auya nawo ndokubva abatanidza akasanganisa a poisonous plant zvichibva zvabikwa. Vanhu ndokubva vapakurirwa vaakudya ndobva vakaziva kuti zvatiri kudya izvi zvinouraya. Ndokubva vapa chichemo kuna Elisha the prophet. Ini ndaifungidzira kuti Elisha kana ari muprofita chaiye waifanirwa kuprofita zvichibikwa, kana kuti mukomana achingosvika nemuriwo pamba chiprofita chototanga. But it's a little bit strange yacho nokuti although Elisha is a true prophet anotomirira kuziviswa kuti mupoto maita rufu. Zviri kubikwa izvi ndiye atuma vanhu kuti endai munotanha muriwo tigadze poto. Ini ndaifungidzira kuti waifanirwa kutanga kuprofita paari kutuma munhu kuti ukaenda wakadai ndokune muriwo chaiwo, ukaenda wakadai kune unouraya. But munhu wakaririswa akaenda akauya nemuriwo unouraya a poisonous plant zvikasvika pakubikwa. A prophet was present in the house, zvinhu zvichibikwa zvinouraya. Papa panoda kuti titaure mishana. Elisha muprofita waigona kungotsura vanhu vari muprocess yekubika kuti mbombirai zvamakukanda izvi hazvisi. But Elisha zvinhu zvakasvika pakubikwa zvikapakurwa, vanhu vakatodiscover vega kuti mupoto maita rufu. So pane nyaya ndepekudai so kune zvimwe zvinotenderwa naMwari kuti ndizive on behalf of someone, but kune zvimwe zvaunofanirwa kuziva kuti kana wandizivisa nditsvake pfungwa yaMwari. Elisha is a true prophet, ndomungatezitoziva muprofita waMwari chaiye. But nyaya iyi yakaita yekutoudzwa nevari kudya kuti munhu waMwari mupoto maita rufu.
ini ndaitarisira kuti anogona kungozviziva even vanhu vasati vadya muriwo uchangouya kuti masanganisa nezvinouraya selectai muriwo wenyu zvakanaka. Ishe vandiratidza kuti matana poison, but poison yakasvika pakubikwa, vanhu vakatozodya vakatesta vakanzwa kuti aiwa muriwo watiri kudya unouraya. Ndinofara panyaya yekuti hapana angafa zvake, but vakangogona kuziva kuti izvi zvinouraya, but hapana angafa. Zvotoreva kuti kana kwaiva nefamine kune drought, solution yaElisha ine chekuita nekunyarara kwake zvinhu zvichibikwa. Kandiparitsi Elisha wakati ndipeiwo flour, ndokubva apiwa flour. Flour ndokubva aisanganisa nemuriwo wacho unouraya, ndokubva ati chipai vanhu vadye. Zvanzi vanhu ndokubva vadzokera mupoto imwe chete iyoyo yavanga vambotaura kuti there is death in the pot. Ndokubva vaudzwa kunzi chidya indaisa flour, vanhu vakatanga kudya vakararama. So Elisha kunyarara kwake muriwo uchichekwa uchibikwa kunenge kunobatirana nesolution yaari kupa vanhu pavati mupoto mune rufu. Elisha haana kuprofita muriwo usati wabikwa. Elisha haana solution muriwo usati wabikwa. Elisha ane solution kana poison yacho yabikwa. Zvoreva kuti musi uyu kwaifanirwa kudyiwa poison yacho. Nokuti Elisha dai akaudza solution yokuti rasai mutsvake umwe, but ari kunzwisa kuti nguva yatiri we are in a famine, we are in a drought, zvinhu zviri kunetsa, tofanirwa kushanda nezviripo. Ndakutoparidza. There are times yekuti zvaunofanirwa kunge uchiita nemapepa ako ekufunda hakuna kwazviri kudiwa, but wofa here ndo panodiwa Mwari anokupa nyasha dzekuti unogona kushanda nezviripo zvacho. Elisha wakanyarara muriwo unouraya uchibikwa, but ndiye muprofita mukuru panzvimbo iyi. Chaanyararira solution yaanayo inotaridza chikonzero chaanyararira, nokuti dai akataura kuti rasai vanhu vaishaya chekubika ivo vari mudrought, nokuti nzara inongouraya, poison inouraya. Saka pari kutsvagwa chekudya. Saka kana chinodyiwa chacho chawanikwa chichiuraya, paakudiwa solution yekuti chiregere kuuraya kwete kurasa. So solution yaElisha inoratidza kuti sei wakanyarara vanhu vauya nezvinokuwadza, waiziva kuti izvozvo zvakadaro zviri kuda kushandwa nazvo. Pane nguva yaunotarisira kuti Mwari vataure chimwe chimwe, especially zvine zvichikunetsa, waenda to a man of God uchitarisira kuti vaprofite dzimwe nyaya, wonyarara munyaya idzodzo zova wesi. Ungazotenda here kuti pangazova nesolution kana vakatadza kuona process yakaunza problem. Let me repeat again. Elisha kana akanyarara muriwo uchichekwa unouraya wacho, ozova nesolution zvabikwa, zvinogona kutomboreva kuti pane imwe nguva yekuti nyaya iri kukunetsa kusvika yawesi, ndobva uchaona kugona kwaMwari mulife yako. Chikonzero chainoreba kuti isvike kumalevels iwayo
zvine zvazvinobatsira iwewe, nokuti sofa iwe drought yauri kusafa despite kushaya employment, kushaya character. So character unoiswa pakamanikidzika kuti developeke. Pane pavanonyarara wakabata zviri wese, but iwe achitoziva kuti ndine the best solution kana zvawese. So Elijah anakuti rasai muriwo mutsvake umwe. There was famine. Hapana kwawaiuwana, ndo chete zvazviripo. Saka iye wakashedzera kuti ayo, ini ndisvitsei flour ndiikande mupoto. Scientifically, flour haigone kuchinja chinhu chiri poisonous. Poison inoramba yakangotakura content yepoison yayo, even pakaenda flour. Flour isi antitoxic. Flour pachayo haigone kuneutralize poison in scientific terms. Vana hatisi kuparidza kuchenjera kungwara kwevanhu, tiri kuparidza the revelation of God. So Elisha paanoti ndipeiwo flour ndiise mupoto, ndoda kuti unzwe nyaya itibatsirane. The revelation part of the story is so important, more than the flower part of it. 2 Kings chapter 4 verse 38. And one of them went into the field and gathered herbs, and he found a wild vine. The vines no must have been in the land. A wild vine. Saka wakazonzwa pana John 15 Jesu achiti I am the true vine. Chikonzero achitaura kuti I am the true vine. There is another vine that is not true, but iri vine. Kune rimwe vhangeri risiri rezvokwadi, but rinosaunda sevhangeri. That's why Jesus pana John 15 says, I am the true vine. Adi kungoti I am the vine. Ari kuziva kuti mavines acho ari kuwanda. Mamwe haasi true, but akafanana ne the true vine. Saka ini bedzi Jesu, I am the true vine. So murume akatumwa kunotsvaka muriwo, akauya nema-wild vines. Vine inorepresenta ndozviri poisonous, inorepresenta zvisingadyiwe spiritually. Ndiri kutaura heresi, zvaungazosingafanirwa kupinda mumweya wako, muupenyu hwako, nokuti chinofanirwa kupinda mauri ishoko rezvokwadi bedzi kuti ukure pana Mwari. But wakaipa nekurwisa kwaanoita, ane vaakatumawo vane rimwe shoko, ma-wild vines. Chinonetsera ma-wild vines anenge anonyanyokura munguva yedrought, nokuti pandaverenga pati there was famine in the land. Murume akatumwa kunotsvaka muriwo, ndokubva awana a wild vine. Okay, muupenyu wakaipa takes advantage of abusing people. Ne gospel, I will help you. Izvezvi takamira pano tese hapana asingade kubudirira, hapana asingade prosperity. Ndizviti iron out. Prosperity is the mind of God. Haisi pfungwa yemaprofita emazuva ano, mapasta emazuva ano. No. Ukatoverenga bhaibheri rako musha unobatsirika. Deuteronomy 8:18. I am Jehovah God who give you power to make wealthy. I am ndini Jehovah Mwari wako anokupa simba rekubudirira. Ndomukatese tinoziva kuti Deuteronomy Old Testament haisi New Testament. Zvorati zvakataurwa kudhara
zvekuti Mwari ane power rekuti vanhu vabudirire. Saka ndikanzwa vanozvishumira nhasi havasi vafundisi vanhasi vazvironga, but idzidziso yekare yagona kungozivikanwa nhasi. Ndakanzwa mwachitisana naro kuti vafundisi vemazuva ano vanoparidza prosperity, vanotaura kubudirira. Ndikati Mwari wacho munomunzwisisa here kuti panyaya yekubudirira unoti kudini? Anototi ndinotokonzeresa. I am Jehovah God who give you power to make wealth. Simba naro rekuti madhimoni aende, but rekuti dhimoni raenda ubudirire ririko futi. So success and prosperity is the mind of God. But pangoita attack beds ndepekuti the way to prosper iri kunyanya abuswa. Nokuti when you are desperate for something, unogona kusangana nemaconmen akawanda. Munhu ari desperate ari easy kutsotswa. Ndokatozvinzwisisa. Munhu ari so desperate kuda chimwe chinhu anogona kupedzisira atenga chisiricho. So nekuda kwekuti zvinhu zvisina kumira mushe, munhu wese anenge ari desperate for success. Saka pulpit inogona kumirwa nemunhu ari kuronga yake success, but achitaura sekunge ari kuronga yako. Murume akanotora muriwo unovava unouraya akauya nawo akachekerera Mupoto. Elisha the true prophet aripo, zvinouraya zvichibikwa kusvika zvaibva. Vanhu vaa muprocess yekudya, ndopavakachema vakati munhu waMwari, Mupoto maita rufu. Orati tikatora zviri Mupoto zvinouraya tikarasa. Pandaverenga pa38 part, there was famine in the land. Zvoreva kuti Mupoto maita rufu runokasika kudarika kunze, nokuti famine vanogona kudhonza kusvika pamwe rainy season inozokwana vakararama. But zviri Mupoto mukangodya chete zvinouraya. So vanhu vanga vabika rufu rwuri very fast, a quick death. There was death in the land, there was famine, but muriwo wavakatsvaka waiuraya, zvekuti zvava kugadzira ivo pachavo ndo zvinonyanyouraya kudarika dambudziko riripo naturally. Zvinopinda mauri, information inopinda mauri ndo iri more dangerous. Information inorarama mauri iri musystem yako, zvaunotenda nezvaunofunga ndo zviri more powerful than anything chiri kutaurwa from outside. Vari kunze vakakuti uri rombe, iwe ukava nemind yekuti handisi rombe, Mwari akandisika nechikonzero upenyu hwangu hunoendeka. Mashoko iwayo they are more powerful than ari kutaurwa nevanhu 100 vari outside. Nokuti as long as zvichitendwa from inside, it can develop you from inside. So varume vakabika zvinouraya Mupoto, vapa process yekudya, ndopa vakamhanya kuna Elisha vakati munhu waMwari, tabika rufu. Izvozvo zvakanaka kuti nyangwe vaiva vaprofitawo vamhanye kune mumwe nechikonzero chekuti pane zvavatadza kuona kusvika vasuplya zvinouraya. Vashoma vanhu vaMwari vanogona kubvuma kuti ndasuplya rufu kuchechi, omhanya kune mumwe kuti munhu washe, pane dzidziso yandakazodai ndikadai, ndizvo here kana kuti ndanda kuwedzera. Vanhu vari kuroveswa poison nekuda kwepride yemunhu akatsvaga muriwo. Vakanotsvaka muriwo they are prophets, but vakudya vanzwa kuti iri poisonous, vakaenda to the other prophet anova Elisha, vakati munhu waMwari hatidi kukuvanzirai,
patavharwawo hatina kuona, tanotsvaka muriwo patatsvaga nezvinouraya, zvekutoti izvezvi mudumbu makazara poison, zvimwe zvatosara mupoto. Todii? Elisha ndokubva ati ndipei flower. Rega ndikubhalansire the two. Muriwo wabikwa hanzi mawild vines. Jesu anoti I am the true vine. Pamwe pacho obva ati I am the bread of life. Ndokunga tinounderstanda kuti flower ndo inogadzira bread chingwa. So Elisha in other terms ari kuti kana paita heresy, pakutodiwa a deeper revelation to neutralize heresy. Heresy haichinjwe neanother scripture. Heresy inochinjwa nerevelation of that scripture iri missing. Okay. Vanhu vakauya nemawild vines. Jesus is the true vine. Vakaisa mupoto vakatanga kudya. Kureva kuti chechi yanga yakudya kwete shoko rinonzi Jesu, but zvaida kufanana nezvekwaJesu. But mumwe ndokubva aziva kuti kufanana zvinotiuraya izvi. Handei tonochema kuna Elisha kuti shungu dzekunamatadza hadziripo, but dzidziso dzatasangana nadzo dzinenge hadzina umwari. Todii? Elisha ndokubva ati ndipei flower kuno ndikande mupoto. Zvonditaridza kuti solution yanga isiri kure, but revelation yekuti solution chii ndo yanga iri kure. Kana Elisha akaudza the same people kuti bring me some flower, zvoreva kuti vanhu vane poison ndo vane chinopedza poison, but havana ruzivo kuti chinoshanda basa rei. Mwari ngaakupe ruzivo uzive zvinoshanda zvinhu zvauinazvo. Mwari ngaakupe wisdom uzive zvinoshandawo zvimwe zvinhu zvauinazvo. Flower ndosaka Elisha akati bring me some flower. Ndofunga naivo akatofukidzira kuti hatichadya muriwo, taakungobhekerwa mabhanzi. Nokuti mavari hamuna kuziva kuti flower ichachinja poison iri mupoto chova chikafu. But because Elisha is a prophet, so ane a prophetic knowledge, haana kurarama muNew Testament, ari kuold. But nekuda kweprophetic unction iri paari, akatarisa in the future, anonzwa Jesu achiti I'm the true vine. Otarisa zvaiswa mupoto is not a true vine but a wild vine that is poisonous. Obva anzwa Jesu achitaura kuti I'm the bread of life. Munhu akadya inini haafe, anorarama nekusingaperi. Saka zvirikuda kudyiwa izvi, vakadya vari kuzofa. Saka Elisha paari kuti ndipeiwo flower, ari kuti kana patoipa kusvika level, solution hakuna imwe kunze kwekutsvaka Jesu. Pareka nditengo ndotsanangura muchaka. Haana kuti ndipei chingwa, akati bring me some flower. Flower ndo inogadziriswa chingwa. Pane process inopindwa neflower kuti chipedzere chachingwa. Elisha ari kuona Jesu kuti ndiye chete anogona kupedza heresy iri mupoto, but nekuda kwekuti zvinhu zviri kunetsa kunze hakuna chinhu, vanhu vaakudya zvese, flower ichangosanganiswa nepoison yavanga vachichema nayo. Zvoreva kuti pavakazodya futi vanga vaakudya zvichanogadzirisa zvavanga vambodya. Ukanzwa zvichinzi vanhu vakadiscover kuti mupoto mune rufu zvati kudya zvinouraya, isaini yekuti mumwe anga atomedza.
but handina kunzwa Elisha achiti isachigunworutse. Elisha akagadzirisa zviri mupoto, yeti vamwe vane zvinhu zvatomudumbu. Rega ndikuudze, solution yaMwari inonosvika paunofungidzira kuti haisviki. Paunofungidzira kuti kwabhiyo, nokuti kana Elisha achigadzira poison iri mupoto, yeti vanhu vatodya zvinhu zvanga zviri mupoto macho, zvoreva kuti haana zvaari kuita in natural terms. Nokuti vanhu vadya vakadiscover kuti zvatadya zvinouraya, vakanochema kuna Elisha. Elisha anofanira kugadzirisa kumaoflota zvinouraya zvadyiwa kare, but Elisha unotanga kugadzirisa nyaya yezviri mupoto, oti kuvanhu idyai. Zvorati chakapedza poison yanga yafanotungamira kuteerera muprofita uye nekulodha Jesu anova flower. So Elisha haadzile nezviri mudumbu, but unoziva kuti vakateerera yandataura yekuti kanya ine flower, muriwo uyu mudyi. Flower paichateerera nokuti zvakasanganiswa ndo zvaiva mupoto. But I believe you understand kuti ukadya chinhu wambodya chimwe zvinongosangana anyway. Let me preach this message. Elisha akati ndipei flower tiise mupoto, ndokubva vasanganisa poison yaiva mupoto, ndokubva yaitwa neutralized. Haisisiri poison chachikafu, but already vanhu havatombodya zvimwe chaita kuti vazive kuti zvinouraya. Vanga kure mudye, ukaregedza kudya wakufa. Zvorati nyaya hombe kudyiwa kweflower kudarika muriwo. Wese akadya akararama, nekuti already anga adya zvinouraya. Mwari ane solution mumasituations aunofungidzira kuti ari beyond. Ipapa pavachema kuti munhu waMwari tadya zvinhu izvi, but tazodiscover kuti zviri poisonous. The only way iri scientifically ndeyekurutsa kuti poison ibude, nokuti yatopinda musystem. But there is another revelation in Elisha, iri greater than the human nature system. Paakati ndipei flower, ari kuziva kuti tikatora Jesu akapinda mulife yemunhu, anonobata every area. Pese pasina order achaunza order. Kana zvambogoneka mupoto, mudumbu zvichagadzirisika. So solution yakatanga yagadzirwa mupoto, vanhu vakanzi idyai. Kudya kwekutanga havana kuita kuudzwa kunzi idyai, vakambodya vega zvinouraya. Vakudya zvisingaurayi zvanatswa nemunhu waMwari, vakataurirwa kunzi chidyai. I believe dai vakaenda kuna Elisha vasati vadya, vosvika nemaplates voti taakuda kudya, vaigona kubatsirika very fast. But vakava nemweya wekuti tatsvaga tega regai timbodya, nokuti ukanzwa kuti vakauya kuzochema kuna Elisha, zvoroti Elisha wacho anga asingadyi. Kumwe kunyima kunozviuraya. Vanga vaenda vakomana, vatumwa naElisha kunotsvaka muriwo, ndokubva vabika very fast kupakurirana. Vakudya ndobva vakaziva kuti zvinouraya, ndokubva vamhanya vati munhu waMwari tadya rufu mupoto. Zvapachena kuti Elisha haana kubvira apakurirwa. Vakomana vachizvibikira poison yavo. Unogona kutoomera zvinouraya iwewe. Vakazvidiscover patsoro kana kuti padraft.
unoziva here kuti unogona kukundwa nemunhu wari kutamba naye asina kana 1 chivharo chaakudya. Kana anozviziva izvi? I will explain pamwe zviniwa. Draft kare ndaifungidzira kuti munhu unongowina kana wapedza zvivharo zvemumwe, but pane pamwe paunowina kana mumwe ashaya yemove, iwo ukafamba iye akashaya pekufamba atokundwa. Kana anoziva iyoyo inonzopera kutaipi yevanhu vakasangana vasingade kumbopira zviri kumberitsi, achingomuvha achienda makona uye achimuvhawo, pane padzinosunga yopera zvekuti ukamubvunza kuti wadyiwa vana vangana kuza kuti kana 1 but hanzi ndindaruza. There are times yekuti unoomera zvekuti unokuvara ndiwe, unoshaya kuti nekuomera kwese kusei usingabudiriri. Haumboitawo research iyoyo kuti nandipe munhu kana rand kuti handisumuke. Muri kusunga dzoro dzine mutemo wokunzi unogona kudyiwa pasina mwana adyiwa. Varume vakabika poison yavo vakapakurirana vari muprocess yekudya ndokuziva kuti zvatadya kuti zvinouraya izvi, ndo pavakazomhanya. Tine vanhu vanotozomhanya kwaMwari kana bhizinesi risisafambe, but kana richifamba vauye kana zvichiita mushe zveupenyu hwake kuchechi hamumuone, dhera munomuona chete murume amurowa. Mupoto mane rufu, mumereji mane mambama, ndopa unoona munhu akuimba kuti mazuva ose makatendeka. Ngatendeke uchidiwa so. Vanhu vane tsika yekuti vakawana muriwo zvavawana vanovigira ane meso anoona kupinda iwo anova Jehovha, nokuti Elisha ipapa anotorepresenta Mwari among these prophets. Vanhu muOld Testament vainzwa kutaura kwaMwari through a prophet. So vanhu ndokubva vati nekuda kwekuti kune nzara veta kuomera tingoshiyana tega tega kuno kwakomana mudhara mhene kuti achadya kupi, ndokubva vapakurirana pachikwata chavo pakati pekudya. Mumwe ndobva akabata mudumbu wakati varume, mumwe akabata mudumbu wakati varume, pano akanomira mushe, tarisai futi muriwo ndewerudzi iyo. Ndobva vakaona kuti tatana yepoisonous plant todi, ndokubva vaenda kunotaura manje. Zvanzi munhu waMwari, muomera hedu but taakufa, tanga tapakurirana pachedu but tazodiscover kuti zvinenge zvinotouraya isusu. Mune rufu mupoto. Poto ingangodaro ichireva chechi, muriwo uchireva shoko. Muriwo ndiri kuparidza yekugadzirisa muriwo uripo. Unoziva kuti vanhu vakarasika nhasi Mwari anovada. Usati iwe zvawaziva vamwe vakarasika, Mwari haasisina dhiri nevakarasika. Hati yaJehovha izvezvi ine chekuita nemuriwo unovava kudarika uri right, kuti usanganewo neflower udyike. Pfungwa yeMwari yesalvation ipfungwa yakaiswa kumunhu wese kuti aponeswe. So vanhu vakapakura zvinouraya vakasheyana pachavo, vari muprocess yekudya vakaziva kuti zvatiri kudya izvi zvinouraya. Ndakati ndo dzinonzi nyasha idzodzo, kuti watombodya zvinouraya wotozoziva usati wafa zvogadziriswa, nokuti kune zvimwe zviri too quick zvekuti even waziva but nekuti zvine zviri more powerful zvawadya zvacho
unongobva waziva kudaro. But ndinofara nekuda kwecovering yaiva nevanhu ava. The man of God called Elisha wavaiva naye. Nyangwe vanga vadya zvinouraya. But nekuti vanga vakagara nemunhu anominista upenyu, anoshumira upenyu, anonzwa kubva kuna Mwari, vakaenda kunotaura kuti tadya zvinouraya. Waigona kuva nemubvunzo kuti sei vasiri kufa ivo vadya zviri poisonous. And vanhu ava vaprofita, these are sons of the prophets. Waifanirwa kungovhurikawo meso kuona kuziva kuti chinhu chinouraya sometimes hazviri prophetic knowledge, zvinoda general knowledge. Saka uchiona iwa hunwe roga kwete kuti unoprofita, unongoziva general knowledge. But nechikonzero chekuti there was a famine, ndo zviri kuwanikwa izvozvo munguva yekuoma. Pane imwe situation yekuti zvawakadzidzira chaizvo chaizvo so far hapana kwazviri kudiwa, but kuti undipushire ngoro yemabhanana wega futi uri kuona kuti hazviite nekuda kwebepa riri mumba. But bepa riri mumba dai raidyika manje, ndaikupa advice yekumirira bepa rako. But ndakukupa advice yekuti Mwari ngaakuwanire nyasha kuti ushande nezvinovava pabude chiri chakanaka muupenyu. Hazvina kukufita, I understand. But ndinovimba nechinhu chinonzi nyasha kudarika human effort. Ukawanirwa nyasha pamuriwo unovava, unoguta semunhu adya zvakanaka. Ava vakadya muriwo unovava yepoisonous plant, vakaguta havana kufa nokuti flower yakaiswa mukati. Pane imwe situation yekuti zvaunofanirwa kunge uchiita kunge uve environment haisi kutendera, but unoda kurarama. What are you going to do? Prayer yaitwa, mapepa aripo, kwazvinodiwa hapana. Muri kumba iri kuda chekudya. Unoda nyasha. Even to gather the wild vines. Jesu wapinda msituation iyoyo. Moteta mbiri yevanhu vakaguta. Uchitozwa ndakaguta nepoison. Vanhu vakadya poison vakararama munguva yefamine. Dziriko nyasha dzaMwari dzinokuraramisa mumaomero akaita upenyu aya. But kuti uzive kuti nyasha dzacho dziri kuuya nezvinhu zvinoita sekunge zvinoshoresa, ipapo bedzi ndo pari kurasika munhu. Rega ndipashumira. Unoziva here kuti Mwari anogona kuchinja upenyu hwako neimwe project inoita nge inohumiliata level yako. Amapepa awinawo ndiri kutora profit ari right, but hakuna kwauri kudiwa kai. Saka woita sei? Time iri kufamba, there is famine in the land and there is death in the pot. Muri iri kuda kudya kunze hakuna kuri kudiwa mapepa ana baba. Woita sei? Vakanotora poisonous plant vakaisa mupoto, vakudya vakaenda kuna Elisha. Elisha akati isai flower imomo, haana kuti rasai. Zvinoti pane nguva yekuti izvozvo zvacho zvaunofungidzira kuti hausi muriwo, ndo muriwo uri kudiwa panguva iyoyo. Mwari anogona kuchinja life yako nezvinhu zvausina kubvira wafunda, zvaunofungidzira kuti dai ndikaita mapepa aya ndoita shefu ningi.
Mwari ane nzira dzakawandisa, but dzimwe dzacho zhinji dzinenge dziri so poisonous to your knowledge. Ko imagine kuti vanhu vakuona uchisunda ngoro uchinzi uri form 6 wega unotoiregera ngoro yacho, ungatoita mbiri yekunzi ane mapepa but haana mari. But there is famine in the land. You must work out a plan. God must give you grace. Muriwo uri poisonous unouraya. Ndo muriwo unofanirwa kudyiwa gore. Kunza kuna muriwo wabuda. Kune famine. Watowanikwa iwo uyu ndo uripo. Saka Elisha haasi kuti rasai. Ari kuti taakuda kumboshanda nezviripo. Nyasha idzodzo Mwari vanadzo dzekushanda nezviripo. Nyangwe uchiziva kuti zviripo zvacho hazvina kumira mushe, Mwari wacho akamira mushe. Saka vanhu vana kunzi torai poto murase, tsvakai mumwe muriwo. Elisha unoziva kuti kana tiri munzara so watowanikwa iwo uyu papapa vatotamburira kuti vawane iwo uyu. Zvino kana wasangana neuri poisonous tikarasa vanofa futi kunze kune nzara, taakuda kumboshanda nezviripo izvo zvizvi. Mwari vari kuda kugutsa upenyu hwako, but nzira yavari kuda kushanda nayo, to your understanding, it is so poisonous. Inenge inokuhumiliata. Ndakati zviri nani kuderedzwa naMwari, nokuti kana waderedzwa naMwari ndiye anokusimudza. But ukasimudzwa nevanhu kuneta vanonoke. Naona mazuva enational team vanhu vaichema kuti Benjani ngauye atambe. Auya akutamba, saka akaita mbiri yekudona. Darika ugowesa. Aiwanzongodona muboxi mo. Kana kudona akabata net. Ndiye aigova mazuva acho. Vanhu ndobva vachinja futi vati haana kana dhiri. Ngadzokere. The same people. Akauya on public demand. The public ndobva yachinja futi. Vanhu vanoneta. Havana patience. But kana ari Mwari haanete neupenyu hwako. Kana akatuma mwanakomana wake Jesu kufira iwewe, haasi kuzoneta nelife yako kana watenda muna Kristu. But handiziva ndiri kushumira panapa. Kune imwe nzira iri kushandiswa naMwari nekuda kwefamine iri muland kuti achinje upenyu hwako. But ukaitarisa naturally, it's so poisonous. Especially when you are poor and God wants to help you in this time. In why Mwari haashandure principle yake. Whether kwa America kana kwepwe, Bible rinoparidzwa ndiroro. Nyika dzinosiyana siyana mamiriro acho, but shoko robva rafanana. Lero shoko irine power kudarika mamiriro angaite dzimwe nyika dzese. Ngatione kukosha kweshoko raMwari. Hakuna a special word to Africa. Hakuna a better word to Europe. Bible iri kuparidzwa izvezvi kuLondon ndiwo ayatinawo. To the richest man ndirori. Kuna ari so poor ndirori. That's the power of the word. Rino dominate every area. So zvinorehwa naMwari, nyangwe economy dzichisiyana nemagariro achisiyana, munhu akatenda zvinotaura Mwari achaona kuti akatendeka ndiMwari kudarika mamiriro ezvinhu. Apa rega nyatsotsindira apa unzwe ndopapa pane wandiri kushumira. Matsamba auinawo, mapepa auinawo, experience auinayo, kuziva kwauinako.
hakuna kwaungaende kwauri kudiwa, ende kwaunganzi ungatoenda mari yekuendesa pamwe hauna futi. But mumba munoda kudyiwa despite tiwashaya mari yekuenda kunofanirwa kuwanikwa basi. There is famine in the land, there is also death in the pot. Poison iripo ndoiri kuda kudyiwa. That's why Elisha asina kuti rasai prophetically waitoziva kuti munguva yakadai Mwari une nyasha yekushanda nezviripo kuchengeta vanhu vake. Saka uchiona kana zvinhu zvikanzvanetsa sei vanhu vanorarama, nyasha dzacho dziriko dzekuti munhu ararame. There was famine in the land. Makava nenzara munzvimbo. Vaprofita ndokubva vaita meeting yavo munzvimbo ine nzara. Pameeting panoda kudyiwa. Hosting team ndokubva yanzi tsvakai muriwo tibikire vaprofita, conference yapera. Ndokubva paunganidzwa muriwo unouraya ukabikwa, ndokubva waibva. Vaa muprocess yekudya ndobva vakaziva kuti no, zvatiri kudya hazvisi. Vakamhanya kuna Elisha, munhu waMwari, sori hatina kukupakurirai, takutokupakurirai iri nyaya. Takatapakurirana tega wakomana kusero, but tazoona kuti mukati macho tingangorova pasi tese. Mune muriwo unouraya. Todi munhu waMwari. Elisha haana kupopota kuti mandinyimirei. Ndopada ipapa haana kugumbuka kuti munonyanya kunyima, mazvipakurira mega, ina ndimo. Elisha wakabatsira vanhu. Ungaiwa nehati yakadaro yekuti vanhu vangoita kunge vakuvhara, zvaramba kufamba vozouya kwauri wokuudza kuti tanga taenda kutengesa zvinhu zviye zvaramba, woti handei manje. Une zvauri kunonga nevamwe vanhu, roenda nerweseri unotiraya kuzvitengesa, zvaramba kana kuti vabatwa, ndobva vanozokuudza kuti mudharati tibatsirewo, tataenda tega. Ungaiwane rare heart to help such people. That's why akati ndipei flower. Sei asina kutaura shoko rekuti poison, I command you to be neutralized. Ari kuti ndipei flower, ari kuti kana zvada izvi neniwo ndinototemba Jesu kuti atibatsire. Nokuti munhu pachake haangazvibvume kana kuzvigamuchira kuti munhu waanoimba naye, waanogara naye, owana zvinhu munguva yenzara, opakura wodya, akuziva kuti zvinouraya, ndobva anozouya achitaura kuti tata akudya. Bring me some flour. Flour ndokubva yaiswa mupoto, kwete mudumbu, mupoto. But already vanhu havadya, vane imwe stuff iri mudumbu. So paprocess yekudya zvasanganiswa neflour zvichanosangana zvakare nezvimwe zvanga zvatungamira. Zvorati munhu, nyangwe Elisha akaudza solution yekuti isai flour mupoto, munhu wacho ari kudya ndiye akuisa solution mupoison iri mulife market. Hapana asara. Poison iri in two places. Munhu waMwari mupoto maita rufu, maziva sei vanga vatopakura vadya. Zvorati already mudumbu mune zvimwe zviri poisonous zvirimo. Mupoto masara mumwe muriwo uri poisonous. Elisha paanoti unzai flour tiise mupoto, Elisha haagadzirise zviri mudumbu, but zvikaiswa mupoto iwo ukatanga kudya. Zvorati une chikamu, une
role to play. Nyangwe mwari vachiprovaida zvimwe zvinhu nekuti uzive neimwe knowledge, but pane imwe intake yeshoko raMwari yaunofanirwa kuvavarira nzara nenyota yekururama, nokuti ukavavarira shoko iroro rinogadzirisa zvakapinda kare. Elisha haana kuvati shama medza flower, anogadzirisa poison yemupoto yemudumbu, unogadzirisa wega nekuteerera zvataura muprofita kunzi idyai. Kuteerera zvinotaura Mwari nekuzviita kunoita kuti zvakataura Mwari zviitike. Rega nzokorora. Kuteerera zvinotaura Mwari wotanga kuzviita zvinokonzera zvakataura Mwari kuti zvimanifeste mulife mako. Shoko raMwari rakataurwa rinotodhonzwa newe kuti rimanifeste muupenyu hwako. Munonziva here? Let me give you this simple example. Mwari ndiye akati let the birds fly, but nanhasi ostrich haibhururuke ende iri mugrupu rebirds ishiri inoitawo mazai uye ine manhenga. Ameno kana kune imwe version but ukaerenga rakanzi let the birds fly. Saka chese chiri mugrupu rabirds chine command to fly, but ostrich doesn't. Tambira pasi nemapapiro ese andekuwayawaya nawo pasi. Shoko rekuti ostrich isumuke ririko, but ostrich kuti ariziva atende ndopa akapotsa. I will show you the concept ostrich, you will understand it. Imhuka yakakura kwazvo, but part diki iri paostrich musoro. Musoro uno represent understanding, kana kuziva kana kunzwisisa. Zvimwe zvese zvakakura batuku. So shoko rataurwa, a prophetic word, let the birds fly. Mwari anakudzika panyika achitora shiri achikanda so amunzwe shoko pakutodiwa shiri kuti itange kuexercise yega so kuti kana zvakanzi unosumuka dakutraya so. Shoko raMwari rakasuspendwa munyika yemweya rakamirira iwewe kuexercise through faith kuti ritange kubatika. Mwari achiti you are not poor, you are rich. Ability yekuva rich unayo, asi kufungidzira. Mwari kana achiti you are not poor, you are rich, asi kutarisa chikoro chawakaenda, ari kutarisa zvaakaisa mauriri zvokonzera kufuma kwazvo. Sandikuti kuti hakuna munhu wemanga manga kusvika aziva chikonzero sei Mwari akamunza panyika. Ukadiscover purpose unorecover value. Value yako yakawanzwa mupurpose. Chikonzero sei uri panyika, purpose. Ukaidiscover unotanga kutoshamisika nokuti uri munhu atoremekedzwa unai. Elisha anodhila nepoison iri mupoto, but already these people vatodya. Pavauya nechichemo vati munhu waMwari there is death in the pot. Maziva sei? Maziva nekuona here? Ko kana muchigona kuona poison yaibva matadza kuona uchiri muriwo usati wachekwa sei? Zvoreva kuti vanhu havanga vadya vakatozodiscover through test kuti zvatiri kudya zvinouraya, mavaniro azviri kuita sau kana mudumbu maakutorwadza. Ngatimhanyei kuna Elisha tonopa chichemo. Elisha akati hainetse, vanonyima tinogona kudhila nawo,
ndinongogadzirisa zvasara kwete zvavanyima. Chindipai flower ndiise mupoto kwete mudumbu. Ndokudai ndiripo ipapo ndaichema-chema kuti mudhara zvimwe zviri ukuka. Zvemupoto kana mukasasota tangai nekunoko. Asati wambozvionera kuti Mwari anogona kutanga neimwe nyaya unofunga kuti idiki. Pane dzimwe dzaunofunga ndo dziri serious dzanofanirwa kutanga nazo. Rega ndikudze. Maonero aunoita dambudziko akasiyana nemaonero anoitwa naMwari. Dzimwe nguva raunototi hombe idiki pane raunoti diki. Maonero aunoita problem haasiriwo maonero anoita Mwari problem iyoyo. Imwe yaunofungidzira kuti yakakura dai Mwari vagadzirisa nyaya iyi upenyu hwangu hwaendeka. Mwari wacho variko ende vanonzwa uchinamata. Vane imwe area yavari kutogadzirisa mupoto. Iwe uri kutochema nemudumbu kuti amana zvatadya izvi pamwe handite kana awa. Tataura wani kune munhu waMwari akugadzirisa zvemupoto. Isu tatombodya imwe poison. But I want to assure you, zvikaiswa mupoto ndiwe wakuzogadzirisa zvapinda mudumbu. Izvozvo zvandiri kuita izvi ndiri kurelease revelation the flower mupoto yeunderstanding yako. But hazvinofanirwa kuzobva mupoto zvouya mulife yako. Ukatanga kurarama zvinoshumirwa unogadzirisa upenyu hwako wega. Bhaibheri rinoti vanhu vaparara nekushaya zivo. Ndimwari achitaura kuna Hosea 4:6. Vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo. Zvoroti kuna Mwari dambudziko hombe knowledge, not the devil. Kuvanhu matambudziko akakura is the devil and the demons. Nezvimwe zvese izvi Mwari akatarisa kuvanhu vake. Kana wava Mwari, problem yaungafese i lack of knowledge. But lack of knowledge zvainoita kushaya kwawaita knowledge kunopa simba chinokwataka. Nekuti unopedzisira vane wrong concept. Unongoita ufunga kuti Satani ane power. Kamba kushaya kuziva mucertain area kune empower the devil kuti aite sekunge ane power. Bible rangu rinoti wakatorerwa masimba ose naJesu. So the devil is powerless. But to some people is very powerful. So munhu akashaya knowledge, you empower the devil against your life. When you acquire knowledge, uri kutora power rako kuti uri exercise against the devil. Poison iri mudumbu ndiwo uchadhila nayo wega kana wakudya zviri mupoto. Elisha anogadzirisa zviri mupoto mudumbu. Iwewe pakudya zvikangodzika zvichasangana. Process yaitika mupoto inofanirwa kuitika futi mudumbu. Kana flower yapinda madya zvakasangana izvi, the same process yaitika outside inofanirwa kuitika futi inside. So munhu kudya kwaakaita ndoko akagadzirisa zvaangambodya. Une zvaunogona kubatsirwa nemunhu waMwari, but pane zvimwe zvaunoziva zviri deep inside you zvaunovanza wega uchiita so. That poison iyoyo wega idya shoko raMwari zvigadziriswe. Nokuti dzimwe nguva I cannot reach mukati kuti ndigadzirise. Ini ndinongogadzirisa kunze, iwe wotora zvatagadzira panze woisa mukati.
know yourself better. Uri muprofita weupenyu hwako. Richiparidzwa kudai metsi dzako dzese unodzinzwisisa. Uri muprofita welife yako. Zvino ratiri kuparidzai ritendere riende maareas yo, nokuti shoko bedzi ndorine power against the world divines. Tsika dziri wild mulife mako dzinongoda Jesu chete. Good idea ikuri idea yaungavi nayo, though it's good, but pakava nespirit inodominata mulife mako iri negative, haugoni kubuda nechiri positive. Izvezvi kuna anoenda kusmall house ariko ari kutogaya